Togashira mishonga chenyu chemasecret namaconfessions ichandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Muzora nhasi tine nyaya as usual, asi tisati tapinda munyaya dzanhasi regai ndingokupai update pane zvakaitika nezuro. Nezuro takamuka tikabika sadza, chicken, cabbage, beans, namba chaiyo yatanga tichida kukafa. Tanga tisina musoro kuti tiri kuda kukava 100 because tatakaudzwa kunzi 100 is like a drop in the ocean, so we wanted kuti tibikire vanhu vakawanda. Takatenga makelite 75 by 4, so each yanga ine 75 by 4. Tasvika kuya kwamakelite takawatsemura nepakati tikasefa vanhu zvichireva kuti takasefa namba yakati kurei. Kune vanhu vakawanda kuconsolate. Tichigadzira kuenda takaudzwa kunzi munofanira kupfeka at least mauniform ekuchechi kuitira kuti muite identified, vagone kukuidentify pane kuti mungosvika makapfeka hembe sevanhu. Like if you're not coming from an organization it's a bit complicated. Saka takanga takapfeka uniform. Patakangosvika, so vanhu vakanga vachitiona tichisvika tatisina kubata anything, tichingopinda mukati unoona face dzevanhu dzichilaita. Mukati situation irimo makazara vana, makazara madzimai akazvitakura, makazara madzimai ane mababies, makazara vana baba. Vanhu ava vakagara papavement, vanenge vane mabhegi avo nemachira avo zvese zviri pasi. Vana vari kudyawo zvavanenge vachidya and all, vachitamba, asi hapana kunyatsomira zvakanaka. Handitika kune vanhu vakamboenda kuJoburg consulate kwataitora mapassport kuya, ndokwatakaenda. So patakasvika ndakaona vana vakangosumuka. Vana pavakationa tichisvika, vana vakasumuka vakamira muline vasina vaudza. Ndikureva 3 to 12 there, about 3 to 13. Vakangotanga kumira muline quietly. Vanhu vachiti vanga vakaguma kudya the previous night. Saka this is Sunday, vanhu vari kuti takaguma kudya Saturday manheru, ndo zvavaitaura. Unoona vana vadiki vanga vakaberekwa kumusana, pataitanga kupakura kudai unoona mwana achichema. Munoona mwana anenge achichema zvekuti anti mai vakatongoti makabereka mwana kudai, mwana anenge achichema nekuseri achida sadza. Handidi kunyeperai vanhu vaMwari, the situation iri kuconsolate is heartbreaking. Pandaipakura maplates, so we were trying to be strong. We were trying to be really strong. Pataipakura, so I told my sister kuti inini I think handichakwanisi. Vakati imbozorora, ndikati no, it's okay, let's continue. Takakontinua tichipakura maplates, but it was so heartbreaking because magroup ose anosvika anotanga kuti women and children. Kana zvichipera zvichaperera pana baba. Vana baba vava varipo, pakanzi women and children vakaramba vakamira paline, vakanyarara, vasingasundi, vasingaiti pressure. Maplates atakapakura anogona kudarika 600. Ndo maplates atakapakura. I think I have had a terrible morning this morning. I don't want to lie. Even last night, I failed to sleep. A friend of mine said, akandifonera akanditi ndasvika kumba ndikatadza kudya. Not because I was not hungry, but because of the situation that I saw. I just want to thank everyone who contributed. Vanhu vose vakatumira mari, Mwari ave nemi. There are people who mean serious business. Munoziva kuti vanhu vepachannel pano apa anongoti akanzwa kuti tikukumbirawo help. Hi Glory, please send me your mukuru details. There munototi 50 pounds otumira. Vari kuJoburg vanoti vatete isu hatina hedu zvatinazvo oi 200 rand. Like we managed to raise about 3,000 rand. Takatenga about 30 kgs the chicken. But 30 kgs the chicken, it was like a drop. I want to lie, it's really heartbreaking, the situation that is at the consulate. I know that most of you murikuda kutera ma confessions, but pa point atiri, this could be you. Vanamai vanenzara, vanamai vane vana, pregnant women were there. Vanenge vachiti tukuwadzara, uyane vana. It's so heartbreaking, I don't want to lie. We wish kudzokera mangwana. Mangwana ndo patinoshuwira kuti tidzokere zvakare. At the moment mari yandinayo I think it's 1,000 rand. Vanhu vose vakatumira handigoni kukutendai, Mwari akuitirai zvakanaka. You have no idea how much you have helped. Vazhinji pane one lady unoona channel ino vakati vachindiona vakandimhanyira vakandimpunira vakati tete Glory ndimi here.
Yeah, it's been difficult. I don't want to lie. It's a difficult situation that we are in. I know most of you like Glory, you like to cry and all, but it's heartbreaking. What I can say is kuvanhu vose vari panapa vakateerera, kana uchibva kuFM, kana uchibva kuSayoja, vanhu vose vari muJoburg, kana muchibva kuSalvation Army, ndokumbirawo kuti kana kuchechi kwenyu manga musati mafunga kuendesa chikafu, ndokumbirawo kuti muendese chikafu. Semadzimai ekuFM, semadzimai ekuSayoja, sechechi Salvation Army, ndokumbirawo kuti mubatanidze mari muone kuti mungaita sei. But what I can tell you is kana muchida kuendesa lunch, you have to wake up very early, because isusu our target was kuti tiendese lunch na taendesa lunch na 1. We started cooking at 8, but because my quantities edu mahombe 1 dzakati hatisati tapedza. Saka ndoda kungoti kana kuri kuti muri kutargeta kuendesa lunch, zamai kumuka. Ndochekutanga. Chechipiri ma quantities enyu ngawande. Kana muchaita vanhu 100, vana baba vanosara vane nzara. So target maybe 300 people. Sadza neveggie chairo. Handiti sadza necabbage. Ndikutoona kuti hatisazvicomplicate. Ende kana masvika ikoko ndichausiya number pa screen dzemukuru wamuchafonera. Vanonzi vamukabeta. Kana masvika kuconsulate, kana makuenda munoti vamukabeta tiri kuuya, mawafonera, masvika pagedhi mawafonera, tasvika pagedhi tiri kubva kuSalvation Army, tauya nechikafu, mufonere vamukabeta. Mufonere vamukabeta, kana masvika vachakupai access. Access inotinetsei, asi ndokumbira kuti mufonere vamukabeta. Handitika right. Kana pane vari kuda kuzotumira chikafu, kana pane vari kuda kucontributor, guys, I want you to know kuti no amount is too small. Kana mune 50 rand yenyu, kana mune 100 rand yenyu, kana mune 200, kana mune 10 pounds, kana mune 20 pounds, ndichasiya ma details angu emukuru apa, e-wallet apa. Kana mune muchikwanisa kuita standard what like my e-wallet, my e-money ose, cash send, e-wallet, mukuru inonzi chiyaya, Y-code, whatever you can do up. Vari kudiaspora, mungona kuita mukuru, mungona kuita Remitly, mungona kuita World Remit, ndichasiya futi zvakarechi ma details angu apa. Apa tikuzama kuti mangwana tiende. At the moment I think tine 1000 rand ndiyo yatichasanoshandisa iyo, tichapusha, tichazama kuti zvikwane. Anditika, but handidi kunyepera manumbers acho mahombe, so it gets overwhelming kana usina funding. Ndombozamawo, but fungai kuti kana vanhu at a meal vanhu vachidla 3000 4000 inina ndozvo ndi overpower handiti. Saka imi kana mukaisawo help yenyu, Mwari achakomborerai. Alright, regai tipinde munyaya yedu. Alright, vatete makadini henyu. Ndinge ndaneta nenhamo. Handina kunotsvaka mushonga wekuromba kwete, ndakaenda ndichiti ndinotsvaka mushonga welucky sezvo ndaive nechikona changu chandaitengesera. Reason yandaida kunotsvakira mushonga yaive kuti ndichi advantage over vamwe, kuti zvinhu zvangu zvitengwe kudarika zvevamwe. Ndinorangarira vividly kuti nguva yandakaita zvinhu izvi yaive yekunaya. Vakanditi ndinofanira kunonong'ona zongororo chero pandinenge ndariwanira. Anoziva zvemazongororo, munoziva kuti anonyanyowanda nguva yekunaya. Anongoerekana anyuka, hakuna anoti akamboona mazai emazongororo paanozvarwa, asi kana pari pamusha anozongoerekana woona ofamba payati. Saka pandakaenda kun'anga ndakanzi ndaizoita mari, uye mari iyi yaizongoerekana yanyuka senge zvinoita zongororo. Titende zongororo iroro vatete rakatorwa rikasanganiswa nemushonga, vakati ndaifanirwa kurichengeta pakanyorovera. Saka vatete ndakatsvaka chipot plant ndokuisa zongororo rangu paya, ndaipota ndichiridira tutsvoti twemvura yavainge vandipa vachiti yaiva misodzi yegarwe. N'anga iyi yaida kuita mafanisi, misodzi yegarwe yainge yaiwana kopi. Zvinhu zvacho zvaita kunge zvemufirimu, asi chete zvevanhu vemushonga hazvingarambiki. Woti kana munhu achigara nemhungu mumba isingamurumi, zvinhu zvevanhu vemushonga hazvingarambiki, nekuti unotoona munhu achigara nemhungu mumba isingamurumi. So zongororo riya chandaifanirwa kuita naro kwaiva kudira mvura iya ndainge ndapiwa nasekuru yainzi misodzi yegarwe. Vatete life is good kana tazogara, kana uine mari zvese zvinoflorisha. Chikona changu chakatanga kufaya mongonzwa
imi. From kushandira pachikona kuzopedzisira ndava neshop. From shop yese kusvika dzava mbiri. Zvinhu zvakanga zvichifaya kusvika mvura yainzi Musodzi egarwe yapera. Ko ndaigonetsekana nei? Handiti ng'anga yaive were here live and kicking zvakare. Zvaisanetsa. Handiti tsime remushonga rainge ririko. Vatete ndakadzokera kung'anga asi ndakaona zvichinzi yakashanya. Yakaenda kuMozambique yadova netime iriko. Ndakati rega ndimboshinga vhiki ndione kuti zvodii asi ndakarangarira kuti zvakanzi zongororo rigare riri nyoro. Ndakatora mvura yepatepu ndiye kudira. Handina kuziva kuti ndaita mistake yaizondinetsa kumberi. 2 days zongororo yarakafuma rakafa. Vatete handiti munoziva here kuti kana zongororo rafa rinodambuka kuita zvimapisipisi robva racheneruka kuti mbu. Zongororo rakaita zvimapisipisi ndikatora ndikanorasa ko ndaigoridii. Ndikangoriisawo mugadheni mangu zviya zvekurasira marara mugadheni. Ndikakuudzai kuti mari haina kutiza asi gurika kwaita zongororo ndiko kufa kwaitawo hama dzangu 1 by 1. Ndikakuudzai vatete kuti hama dzangu dzapera. Ndakatarira ndakazodzokera kung'anga iya yaizenge yadzoka kuMozambique. Ndikati ndainge ndakuda ma-reverse deals. Vakati hazvinetsi ndaifanira kuvadzora original zongororo ravo. Apa zongororo painge pasina. Zongororo rainge rapera kufufunyuka kunge dota. Hama dzapera vatete. Ndinoona kunge ndakatana dzandisingasvikiri. Iko zvino ndiri kunzwa kubitirirwa. Zvichandibetserewo kuruza hama dzose ndichiita mari. Ko ini ndichavigawo naniko? Ndichachemwa naniko? Ini hama dzandiperera. Zvinhu zvacho alright regai tipinde munyaya inotera. Vatete mwana wangu mazino emwana wangu aita matema kunge tsito asi mwana wangu haana kungogara mazino akadai. Aitova akachena kuti mburetete sechando asi zvakatanga paakarwa nemwana wamai Mavis avo vanofungira kuti havabvaruri machira. Vatete mwana wangu aitamba nemwana wamai Mavis zviya zvevana zvekutamba maumbwe zvekuti hameno vakakona nawo chii kwakutanga kurovana zvevana zvekumahumbwe. Wangu anonzi akaruma mwana wamai Mavis. Kumubvunza anoti ndiye akatanga kundiruma. Vatete ndakabata vana vose vari vaviri ndikaenda navo ndikanotsanangura zvainge zvaitika nokuti ndakaziva kuti nyaya dzevana vadiki zvokwadi ukasadzingwarira semunhu mukuru munofa musingataudzani. Ivo vana vanenge vakutowirirana kare. Vatete ndakanotsanangura zvainge zvaitika kuna mai Mavis. Ndikatokumbirawo kangamwiro pane zvainge zvaitika kumwana wavo. Vakatoseka kuti ko chii chainge chanetsa. Vagara vana ndiwo matambiro avo chero pasina ainge akuvara. Ndakazoshamisika ndoona mazino emwana wangu akutanga kusviba kuti ndo. Asviba kudaro vatete anoita senge ari kuora kutobuda zvinyama chaizvo. Hapana dentist wandisina kuenda kwaari chizama kuti mwana aite zvakanaka nokuti zviri kuafekta confidence dzake. Vatete mukuzofamba takanzwa kuti mwana wakaruma achitamba vese ndiye ari kukonzera kuti mazino acho adai. Handichazivi zvekuita sekuti ndikada kudzokera kwamai Mavis hazvizoiti senge ndavapuma uroyi here. Asi mwana wangu apfidza. Vatete ndodzokera here kuna mai Mavis ndonovaratidza zviri kuita mwana. Hazvizoiti here senge ndavapuma uroyi. Guys, handizivi kuti munofunga kuti kudii imunongotaura zvamunofunga. Nditi panyaya yemwana wamai Mavis apa. Vatete nhasi I'm still in this belief. Nyika yedu yashata. Ndichikura ndakakura nichinzi daily boat. Tisu vaya vana haga mukaka vakablesswa chestically. So one day ndichitozvifambirawo pakasvika pamberi mumwe murume aifamba nemota svinyu yakaita black so akasvika akamira pamberi pangu. Ndakatanga kufambisa ndikati vatangana mbavha kuda kundiba. Murume ari middle age ndofunga early 40s akati iye ainzwa nyota yakaipisisa aitoisa achiburutsa rurimi panze. Ndakamuudza kuti regai ndinomutengera mvura yekumwa pamashops aiva pedyo. Akati nyota yake yaisava nyota asina mhaka yekuti ndiri haga mukaka. Akafunga kuti ndiri muzvere ndinoyamwisa mwana saka aida kuyamwiswa mukaka neni. Hanzi mari haisi problem ndinokupa yaunoda. Ndakabvunduka kuti kune vanhu vakadaro. Chokwadi murume mukuru kutokumbira zvakadaro. Ndakambofunga kuti ari kutamba asi ndakaona maitiro aiita achiburisa chirimi sezvinoita nyoka zviya. Ndakabva ipapo ndichidzinganisa mhepo ndikati mashura wai andinoitirwa makuseni ano. Ndakazongozviti unoyamusa nyoka uchiti munhu nokukara mari zvakanyanya. Ko ari kudii kotenga wemombe mumashopu. Unotoona kuti hazvisi zvoga. Mishonga yoga. Ivo varume vakuru ane vakuda kumwa mukaka kuti zvamboita sei kona iveduwe.
zvinhu zvacho. Alright, regai tipinde munyaya inotevera iri pano. Pane vari kuti vari kuchema nenyaya dzedhudhula idzi. Handiti ka tete, we forgive but we do not forget. Ndaigara muZimbabwe zvakanaka nevabereki vangu. Mukoma Philip ndivo vakatanga kuenda kuSouth Africa kunotsvaka basa. Mukoma vainge vakamedza mabhii zvokuti basa havana kana kumbonetsekana kuriwana. Iniwo pandakapedza chikoro ndakati bheta nditeverewo kuna mukoma. Ndinoshavawo mari yekusandura upenyu sezvo mukoma pavaiuya kuZimbabwe pamaholidays vairatidza kuti upenyu hwavo hwakanaka. Vaiuya neano mazimu kuimba yemota nemafoni maletesi pamwe nezvipfeko zvakanaka. Ndaizoteverawo mukoma Philip ndisandiro upenyu hwangu. Moti pane asingadiwo zvakanaka here? Asi handina kungosvika semhepo. Ndakaudza mukoma kuti ndaizouya kuSouth Africa. Mukoma havana kuramba kuda zvimwe vaitya mama nadhedhi kuti vanozoti chii. Asi nanhasi ndinodemba kuti dai havo vakagara vataura kuti Leslie ngaagare kumusha nekuti nhamo yandakaona handina zera nayo. Ndakasvika kuCape Town vatete ndikawana Bhuti vachigara nemumwe mukadzi mutsvuku-tsvuku muXhosa. Mumba maitova nevana vatatu. Heya mukoma Philip vaitova nemhuri kuSouth Africa. Ko indava vaisazvitaura kumusha naye. Mama wangu asingazivi kuti kuSouth Africa kune muroora. Ndingoti gidhi kusvika ndakaona kuti pano handisi kudikanwa. Kuda tainge tava kumunyadzisa kumukadzi wake here. Kuda ainge ava nemari chisiri level yake. Mukoma vakanditi ndivate one day ndozofuma ndichiona yekutamba. Apa mukoma Philip ndivo vainge vandidana vachiti maplamba ainge ari mudemand. Saka ndainge ndanonoka ndasvika. Ndakavata one day ndikafunga kuti mangwana mukoma nemukenda wavo vachafuma vakadzora moyo. Mukoma wangu achifurirwa nemudzimai wake vakandidzinga kumasabhabhu ekuNewlands kwavaigara. Vatete ndakanovata pasi pebridge rekuNewlands apo chando chekapa hatina zera nazvo. Kapa kunotonhora uye kune imwe mhepo yekuti inodonhedza mawigi. Chando chaindirowa vatete. Handina kumbobvera ndachiona mukati meupenyu hwangu chando chakadaro. Ndakashungurudzika. Ndaivesa macardbox kuti ndidzirwe vatete. Pasi pebridge patoriwo nemalandlord apo kikiki seka hako. Vatete unofanirwa kubhadhara kugara pasi pebridge. Nekudaro ndakatanga kunomira pamarobhoti ndichitsvaka basa. Ndakatoona kuti pamarobhoti paiva neskill rekuti unoenda unozvimaketa wakanyora pacardbox zvaunogona kuita. Vhiki rakapera ndisina kuwana basa. Chekudya ndaitoitawo zvekupema parobhoti papo. Ndakaita street kid. Mukoma nemudzimai wavo vari kumasabhabhu. Chekudya chaicho ndainge ndisina. Ndakazoitawo rombo rakanaka umwe musi ndiri parobhoti ndokumirirwa nemwe murungu akati hop in. Ndichingopinda mota yakabva yalokwa ndikati nhasi zvangu ndingadai ndisina kupinda mumota yengochani. Woti kapa ine mbiri yeungochani. Vatete murungu anga nebasa replumbing raakandipa. Mazuva ekutanga aindidhauta kuti ndinogona basa here. Asi akazoona kuti basa ndairova. Murungu akatanga kundipa maregular jobs. Aona kuti ndiri hardworking. Ndipo pandakazobva pasi pebridge ndonotsvakawo rumu yangu. Murungu uyu ainge aine kambani yake hombe chaiyo. Saka pekutanga ndaimboita mabasa maduku ndipo paakazondidana ndikatanga kuenda kumasite mahombe. Ndiwo masandukiro akazoita upenyu hwangu. Namukoma Philip hatina kuzombotaura zvakare. Havana kunditsvaka kuti munhu aingafamba sei. Neniwo handina kuvatsvakawo. Zvaindibata because vabereki vainge vatikudza zvakanaka. Taitogeza netauro rimwe chete, tichidyirawo mundiro imwe chete. Asi South Africa inochinja vanhu. Fast forward, murungu uyu akazowana big contract kune imwe kambani yaivaka magated communities kuZimbabwe. Muridzi wekambani iya aiva murungu. Ene ndipo pandakaita discover kuti murungu aimbenge achigara kuZimbabwe, aimbenge achitodzidza muZimbabwe. Saka takabva tanzi ndakunoshandira kusite iya yekuZimbabwe. So varungu ava vekuZimbabwe nekuSouth Africa vaizivana, regai zvichinzi dzinonanzvana dzakakora. So ndichiuya muno muZimu ndaita senge ndiri head of branch remuZimbabwe ene ndaiwana mari yakawanda. Chimwe chakaita ndikasirawo kusimukira zvaiva zvinhu zviviri. Ndaiwana maside jobs asi neni murungu ari private. Kozotiwo shungu vatete chakatipa shungu
kudadirwa. Pakatanga kutengeswa mastenzi ekumadokero ndakatengawo yangu ndikatodevelopawo. Asi kudadirwa kwandakaita namukoma wangu kwaingondirwadza. Vabereki handina kuvaudza nekuti vainge vati kurei pamakore apa vatete. Ndikati ndingapedzisa chembere dzevanhu. Vatete mukoma is struggling, variko kukuwadzana. Ndakangovati at least mukoma mune pekuisa musoro, hamusi kurara pasi pebridge. Mukoma is not copying, anga adyera upenyu hwemasabhabhu kwete zvekumukira kuchibhorani kunotsvaka mvura. Chaindirwadza mazuva ndaimira parobot ndechekuti mukoma ndaivaona nemukedha wavo nevana vavo dzimweni dzenguva vachipfuura nepasi pebridge. Mukoma vaibva vapfuura kuita senge vasingandioni. Ndikavabhabhaisa zviya zvekuti mwana wamai vangu vaibva vakwidza windo remota. Mukoma wangu wakandirwadzisa vatete kuti vakabva vandirasa nekuda kwekufadza mukedha. Zvino aripi tete, we forgive but we do not forget. Saka anti munoona zvakaitika manje kuti mukoma vakati izvezvi vadzoka kumba vachina kwekuenda. Guys, ngatidzidzei kusadadirana muupenyu. I don't see the need yekudadirana because in the end tose takafanana. Murunga zvanotaura tose takafanana, hapana chiri special pane umwe munhu. No one is better than the other person. Ndoda kuti muzvizive izvozvo. Ende upenyu nhasi it can give you this sense of permanence kuti haini ndiri pano, haini ndichange ndiri pano for the next 10 years. Yes, you can be there, you are going to be alive, but maybe you won't be in the same position. Saka ngati Mwariwo vanonzwawo minamato yevamwe, vanosimudzirawo vamwe. Saka ngatidzidzei kuti kana tiri muposition yepower, let's learn not to abuse that power. Let's learn not to abuse the power, but let's learn to practice hunhu hwakanaka. Hanzi handiti munoziva kuti people remember what you made them feel. Kuti gore riyo akandidadira, ndakanyatsowa kuti handisi chinhu, ndakabatwa so nekuseri kweruoko, ndio zvinorangarigwa navanhu. Kana tikaitawo zvakanaka vanhu vanorangarira kuti mwana uyu handifi ndakamukangamwa. I've got a friend of mine akandipa accommodation. I will never forget her. Kandipa accommodation ndisina kwekugara, ndadzingwa nevakwandai tizotaura edu mazita. But I will never forget that act of kindness for the rest of my life. Right. Regai tipinde munyaya inotevera. Nhasi nyaya dzanhasi dzinenge shomawo. Guys, rangarirai kakutumira nyaya. Tine nyaya yamama havasi kugashira phone. I don't know what's wrong with her today. I wanted her to tell a story. Ganibosama kufonera, she's not. Alright, regai tipinde munyaya yedu inoteera kupedzisira. Ndiri mukadzi ane makore 34. Kubva tichikura taigara nagogo tese tiri 4 vana vamai vangu. Vabereki vedu vakanga vachigara kuSouth Africa vachishanda ikoko. So tese takasiwa maoko agogo, mai vababa vangu. Gogo vakanga vane mwana 1, vana vababa vangu. Life yedu yakanga isina kuoma nekuti vabereki vedu vaitumira mari nechikafu, school fees, chero hembe. Zvinhu zvose zvakanga zvakaringana. Chero yedu taidzidza kumusha, zvese taiwana, hapana chaishota. Gogo vakanga vane mutemo wekuti everyday kumazuva rodoka mombe dzaikamwa mukaka. Zvobva zvanzi tinoisa mune imwe imba, so yaigara yakakiyiwa. So zvakaitika ndezvekuti kana wakuisa mukaka wacho waisabvunzwa kutarisa mukati kana kuvhura dhoo racho zvakanyanyisa. So zvinhu zvakaitika kwemakore mazhinji tisingazivi kuti mukati memba makanga muinei. Takanga tatojaira, taisatsvaka zvakawanda. So mukukura kwedu tichisvikawo mazera ekuroorwa, ini ndini ndakanga ndiri wekutanga, ende mumashure mangu makanga mune vasikana 3. Ini ndakabva ndasangana nemumwe mukomana akandida, akabva taura kuti anoda kuroora. Vabereki vakatobva kuSouth Africa vakauya, vakwasha, vakaroora, zvese zvikafamba zvakanaka. Ndava mumba ndakagara makore 3 ndisina mwana. Murume wangu akambondiendesa kumadokta ende hapana chaioneka. Vanin'ina vangu vese vakasvika pakuroorwa, ini ndisina mwana. Murume wangu akapedzisira atora umwe mukadzi. Ini semunhu akanga asingadi kugara pabarika, ndakabva ndadzokera kumba kuna gogo. Ndakatanga kugara navo. Pasina nguva umwe munin'ina wangu akadzoswa kumurume ane mwana 1. Umwewo munin'ina wangu akanga asiyana nemurume akuita zvechifambi muHarare. Then umwe ndiye aita zvekushanda mumba, akanga aramba nawo nemurume asinawo mwana. Vana mai vangu vese hapana aita akaroora ogara kumurume. Kwaingova kurambiwa chete. Rimwe zuva handiti munoziva kuti mumamisha kunofamba dzikamutanda. So akafamba kunzvimbo yataigara, akadarika nepamba pedu, akabva ananga kuimba iya yataigara tichiendesa mukaka. Akabva aburisa zvinhu zvakanga zvakamonerwa nechuma zvichifema sezvinoita munhu chaiko. Ndakavhunduka, chero nanhasi nepicture yacho
ndichiri kuiona. Zvinhu izvozvo zvakanga zviri zvagogo zvavakasiyirwa namai vavo ndizvo zvakaita kuti tisagara kuvarume ende zvakaita kuti life yedu isafamba zvakanaka. Vabereki vedu pavakanzwa nyaya iyoyo vakabva vatouya, takabva tatuta zvinhu zvedu tikabva pamba pagogo. That was the last time andakapedzisira kutsika gumbo rangu kumba kwagogo. Vakabva vatsvakirwa munhu wekugara navo nababa nekuti zvakanga zvisingaiti kuti varase amai vavo. Izvezvi gogo vanorwara, vakataura kuti uyai kumba ndikumbire ruregerero zvakanaka ndisati ndafa. Asi ini kutaura chokwadi handichadi kunzwa nezvavo. Izvezvi handina kuzoroorwa, ndotoshanda mumba. Life yangu was ruined kudhara. Ndodi chete ndoenda here kunoona gogo pamwe zvinhu zvangu zvingasanduka, asi moyo wangu hausi kuda. Ndonzwa kutya. Zvakaoma hazvo, handisi kuti munozvionawo sei vedare kuti vaende here vanoona gogo varoda kukumbira ruregerero. Zvino unenge usingazivi kuti munhu akachinja here. Hanzi we forgive but we do not forget. Regai tichiverenga nyaya yedu yekupedzisira nyaya dzanhasi pfupi. Makadii ndinorwadzwa nevanhu vanobata mushonga vachikonzera kuti vamwe vatambure nekuda kwekuti munhu anenge achida upfumi. Ndiri mukadzi ane 46 years, handina kana mwana and I've never been married and I'm still a virgin. Kubva ndichikura handinambobvira ndaita mukomana. I know you might not believe it, but chokwadi, even when I tell people about my story, vanotarisa kunge munhu anopenga. Ndakatanga ndichifamba kumaprofita, even kunganga, but hapana chaichinja. Vakomana ndaitovadawo. I remember when I was in Form 4, I had a crush on someone, but haanambobvira aita my interest neni. Ndiri munhu akanaka asingashoreke, but handizivi kuti chii chinoitika neni. I've tried to get help, but zviri kuramba. Pana one muprofita akandiudza kuti munzinza medu mune munhu akaromba, saka izvozvo ndizvo zvikukonzera zvikuitika mupenyu wangu. I've made peace with myself kuti ndichangofa ndakadaro. Chinondirwadza ndechekuti why case iyi yakauya pandiri yet pane vamwe vana vasikana. Worst part is munhu wacho akatsvaka mushonga akafa kare, haana kusiya agadzirisawo nyaya dzake, and now it's affecting me. I know it will affect the next generation. Saka ndanga ndichikumbirawo help kana pane vanokwanisa kundibetsera kuti zvinhu izvi zvipere zvisaikuitirira the next generation. Imagine she's 46 years old and ndozvavari kusangana nazvo. Upenyu hwakaoma, upenyu hunorwadza. Handizivi kuti mungavapawo advice yekuti kudi. Zvinorwadza zvekuti mageneration anenge ari kumashure anenge akabata mishonga inoaffecta vanhu vari innocent. Zvinova izvo zvinhu zvinorwadza. Asi like I said, pastor vakambotaura kuti vamwe venyu makadediketewa kuzvinhu zverima, munenge muchitoda anointing, munenge muchitoda kubatsirwa chaiko chaiko kwakasimba. Munoda kunamatirwa, ndo zvandingataura kwakasimba, right? Tine nyaya yamama. Nyaya iyi ndichavakumbira kuti ndikwanise kushare panapa, but zvakaoma hazvo, nyaya icho inorwadza. Asi havasi kugashira foni, saka tichazama futi kuramba tichivafonera, maybe tichauya nayo mangwana. Handitya, ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, ndatenda. Bye bye.